ndonzi emere chimombe ndobva kwamutoko iko zvino ndiri kuStonewich ndakamboenda kuSouth Africa ndakadzoka ndiko zvino ndiri kuStonewich. Dambudziko rangu rakatanga 2007 2008 ndandiri kwandashanda ndichirota kumusha kwedu kwamira imba iri yeuswa. Imba yachona yanga isina chinhu mukati, saka ndaiti kana ndikapinda imba imomo ndaibvunza ndiri kuhope kuti mumba umu munoda kuzoisei. Saka pai munhu wachona ndaisingawani munhu anondidaira. Saka one day ndakati ndakarara kwakauya munhu achindiudza achiti kana iwe wakasafa kumba kwenyu kuchafa munhu, ndizvo zvakamirira imba yauri kuona. Ndakamuka ndichiudza munhu wandaishanda naye kuti ndozvo ndazoudzwa kuhope, saka ini kana ndikasafa kumba kwedu kuchafa munhu. Munhu uya ndobva akandisimura akati mwanangu usawari nokuti munhu yanga ari muhombe kwandiri. Ati usawari, ramba uchinamata Mwari anokunza. Ndakati alright mama. Saka ndakaramba tichishanda ukiyo, akasvika iri Friday ndichirangarira. Murungu wedu akabva ati wani munhu ndoenda naye kumashopu, wani munhu anosara pano. Ndakati alright, ndikati ini ndoda hangu kusara ndichiita zvevanhu. Murungu akabva atora mai vaya akaenda navo, ini ndakasara ndine vana. Saka ndiri mumba nevana ndakagara, ndakanzosenge ndege, asi chakandishamisa ndege yakauya kunosvika palevel iri pasi pasi. Ndaiedza kutarisa kuti ko ndege yapinda mumba sei, handina kuona chinhu. But ndakanzwa bhodhi yangu yakabva yatanga kusweta. Bhodhi yangu payakatanga kusweta, mind yangu yakatanga kuluza. Ndisaziva kuti mind yangu iri kuenda kupi. Ndabva ndanzwa handichazivi zvandiri kuti hana yangu yave kurowa, mweya wangu uri kubuda. Saka ndakadedzera kawani ndichiti saka ndakutofa here. Ndakabva ndadonhera pasi. Ndichidonhera pasi ndakanzwa mumwe munhu achitaura akati simuka uzvishingise udane zita raMwari. Ndakasimuka ndakatanga kunamata, but bhodhi yangu yese yanga yakufriza ichibva pasi uku ndichifriza tichiya pamusoro. Saka pazvakuda kufriza paya ndakabva ndatanga kurwarwa hati yangu. Zviziva zvakaita nani. Mama vaya vakadzoka vakaona ndakagara sweat yakazara kwese. Ndakati mama handizivi ndandatofa. Vakati chii? Ndikati handisi kuziva zvaitika. Vakati alright chiuya uku chendibatsira ndikubika. Ndakaenda kuna mama vaya vaya. Ndiri kuna mama vaya vaya ndichitaura futi ndakatadza ndanda kutotadza kuti bhodhi yangu yese yanga yakutofriza. Maziso angu ave kutena, handichagoni kumagadzirisa, akutena zvekuda kutofara. Saka mama vakabva vatanga kutiza vachiti emi wakufa. Ndakati mama ndaakufa. Vakati mishinga, but maziso angu handichagoni kumadzora. Ndangovatisa ndakadai so ndakutoona kuti panapa handakutofa. Saka vakatanga kundirwarwa matama angu. Ndangoti nechimwe ndangoti vari kupedza nguva yavo ndakutofa. Ana yangu yakurova. Ndakunzwa chinhu chiri kundifamba. Ndakudza vanhu kuti pane chinhu chakutondifamba futi apa. Vakati achopera. Kanyanya chakutoruma musoro wese, miri wese. Chikada kuruma miri wese. Sometimes musoro wangu unotoita maronda. Ndogerwa musoro wese chine chakutoruma zvokuti kana pachinenge chandiruma panosara pakaita chironda. Kubva makusenubva nezuro ndakatoperekedza mumwe munhu wandakaperekedza kubhasisco. Ndakadzoka mind yangu yave kuti handichazivi kuti ndoitei. Ndakatombogara murodhi ndisazive kuti ndakutei. Ndandine mwana wasisi wangu wachasa ambofamba ndomotosvika kusvimba vhesi yese. Musoro chinobuda kuva unoruma kunoku kudzi kwese. Kana chakuruma kana chakuda kubuda kana chakubuda ndotochinzwa kuti chakubuda. Saka ndofanirwa kuchidzimbira because kana chakubuda chinobuda nememori yangu. Ndakutedza kuzwa kuti ndinani, ndiri kuitei, ndiri pai. Saka munombokanganwa kwete kuti kana ndotonzwa kuti memori yangu yose yabviswa. Saka ndinenda kutongomhanya. Chero ndiri kwandiri ndiri ndogona kutongotanga kumhanya. Handichazivi kuti ndiri kuendepi. Chero usiku kana zvikatanga ndogona kutovhura dhoni kutotanga kutoenda. Handizivi kuti ndinoendepi nekuti memori yangu inenge yatoluza. Hapana chandinoona pa sometimes ndinonzwa mavoices. Vanhu vanenge vachitaura vachidiscussa kuti kana kadzafa anofanirwa kupenga. mavoices amunonzwa ndevana ndiye vanhu vamunoziva here? Handivazivi vanhu vacho. Handivazivi. Kuchipatara ndakatoenda ndakatongoitwa sikani musoro achifunga kuti
ndine growth ndakatendesa nemurongo wangu paka ndiri kuSouth Africa because zvakatombotanga ndiri kubasa ndamutombomhanya handichazivi ndoitei. Makaenda kuzvipatara kuSouth Africa ko muno muZimbabwe muri kuendawo zvakare muzvipatara? Handina kuenda ngozi pandakaenda ikoko dokta wacho akati hamuna chinhu musoro make hana growth hana chi, saka this is spiritual, unofanirwa kushandirwa pachiwanhu nemapostori handizivi. Ini pandakaenda kumaprofita vanondiudza kuti mumusha medu mune munhu akanotora mushonga, ndizvo zvavanongondiudza, vanoti enda unogadzirisa mhepo yekumusha kwenyu, muone kuti mumusha menyu muende kunoripa kwavanotora mushonga wenyu. Vamwe madzibaba takazomboda navo vakati kwai anonzi akatora mushonga uyu ndiani mudzinza menyu? vaiti ndibaba vavo. Baba vedu. Vapenyu baba wenyu? Vakashayika. Baba panga vasati vafa vanga vakugara kuBeatrice kwanga kugara namaini ikoko, saka vakazodzoka kumusha panga vakurwara vachiti ndakaromba, saka ndofanirwa kuti tiende kunodzosera mumushonga. Vakauya nevanhu veikoko nemapostori veikoko, saka hakuna kukwanisa kubata mushonga wachona, vakazongodzokerawo. Kwanzi kuchipinga ini 2008 2007 papo ndakamboita zvekubudirwa nemweya wechikwambo yavo, zvokuti ndotanga kutaura zvinhu zvemumusha, zvimwe zvinhu zvandisingazivi, saka takatomboenda. Ndiri kuona nezvi muri kudhonza mhanza yenyu. Chii chiri kuitika ipapa? Chinhu chacho chinenge chichida kundipinda mumaziso. Izvo chiri kuda kutopinda mumaziso tiri pano izvi? Chinoda kutondipinda mumaziso. Ndaenda nawo ikoko kuma2009 panga ndakambudirwa nemweya wachona iwoyo wechikwambo. Takaenda ikoko munhu wachona akabhadhara akati zvapera. Kwavakatora mushonga ikoko kuchipinge? Asi pandakadzoka zvakangoita kunge zvaita nani for maybe 1 month. Ndatanga kuudza kuti hazvinombopera. Munhu akatanga futi kuti namatira ati handazivi kuti ndoita sei. Saka pesa maningi chingofamba ndichiedza kubatsirwa zvinhu zvacho zvichitoita wesi, kana ndakarara hakuna kupedza. Mukatoda kubatsirwa zvinoita wesi? Senge ndikaenda kumachechi zaye chirungu aya kuti muchechi dzadzinenge dziri dzechirungu dzemapastas anenge ari echirungu, kana ndikatobva ikoko ndotoita kunge hameno ndatoitiswa wesi kuti handitozomborari kana kutodla kana kugona. Hapana here panonyanya kurumwa kudarikidza dzimwe nzvimbo dzese? Panonyanya ndipavo pachinhu chinondipinda muziso, saka pese ndechinoita so kuti chisandipinda mumaziso angu. Kana ndikaona chinotodzika unoona chinzwa chatodzika chopinda mumuviri, chotanga kuruma bhodhi yese zvekuti unogona kutopisa hembe kuti ndakuruma. Handinaona pandinenge ndichingofamba vanenge vachingoti mhepo yachona iyoyo yekumusha kwenyu ndiye akakusungira kuti aumbete vana. hamuna kana mwana mumwe chete? Handina kutongopera ndakatobeta mwana. Mune makore mangani ekuberekwa? Ndine 40. Kana kupinda mumba hamuna mbobvera mapinda mumba? Ndopinda mumba for 10 years ndakatosiya handina kana mwana, ndikungofamba ndinoenda kwaGaino ndoudzwa kuti enda kumusha kwenyu munofamba mese munogadzirira mhepo yemumusha menyu. Saka vanhu vacho vekumusha havabhilivi kuti ndakatosiya. Ndaona pese pandine ndichingofamba kuchechi vanongoti iwe kana uchida kuitawo mwana urorwe unyatsokugara hako mumba une vana vako, enda kumusha kwenyu munogadzirisa zvinhu zvekumusha kwenyu. Ndobva ndikauya ndoudza vanhu kuti wedu ngatiunganei zvetigadzirisa zvinhu zvacho zviri mumusha. Vamwe vanenge vachiti uyu anonyepa akabvisa nhumbi dzakawanda ari kuchikoro. Ndakabva ndabvunza ndikati ko aya mabrothers angu ari 2 navo here vakabvisa nhumbi here? Kuita vanhu 3 mimba 1 vasina kana vana chero mabrothers angu akaroorwa akatorora vanotizoona vakadzi vatogara farero kutamba ndomushando. Ndoenda kubasa zvekutomanikidzira even now ndakatoapply basa ndikadaidzwa kuSouth Africa. Ndakatotengerwa tiketi vachiti uya kuno Sunday apply ndichiti ndingoapply. Saka vakatonditengera tiketi last week vakati uya kubasa. Handitazondoita sei. Ndakatuma takumanasikana wangu kuti enda unokanzelesa handikoni kuenda ndichidai. Makadzidza kusvika papi hanzvadzi? Ndakadzidzawo ndakasvika form 4 ndiye ndichida basa recleaning ndorandire ndichiita South Africa. Saka ndakatotengerwa tiketi kuti uya upinde. Saka ndakatoti takuenda unokanzela ndisigona kana kufamba. Ini ndoda kubatsirwa kuti ndigone kubvisa chinhu chinondifamba, ndibvise imwe mhepo inomboita kunge inosvika pandiri zvokuti ndienda kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki, handizivi kuti chii chinenge chichiitika. Ndigonewo kuchikwawo nemabrothers angu, tigonewo kuita vana. Mabrothers angu agonewo kuita dzimba dzavo nevakadzi vavo.
zvendichida. Nino baba ndinoba kuenda uno kuchikoro dambudziko rangu randandinaro ndinongogarawo pamba ndichingeitawo gadhi. Ipa tinofamba kunonzi baba wenyu ndio wakanoromba iyo fufu utiwo atotaura futi kuti iwewe dada kutokupikira ndo kupa waya uchisunga trouser rake iri ravo wachisunga nohodzi akanditi kana tikafamba kwese mundikwise ba